ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri ndiyo ine dzidziso ndiyo inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndiwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidzo. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tiri kusangana misodzi iri pamatama munotondera paya tiri ku Melfort kupurazi rekwaBeef tichitsvaga mwana anonzi King. Mwana iyeye awanikwa asi awanikwa akashaya. Haasati aendeswa hake kuchipatara kuti tigoziva kuti akashaya rini uyezve kuti pane here zviri missing. Munotondera paya tichikupai mwana akashayika kwazvimba akagowanikwa asisina mapatsa akawanda wanda aive ne2 years. King aive ne2 years. Awanikwa akafa. Uya akawanikwa akumvura, uya awanikwa musango. Chii chiri kuitika kuvana vane makore 2? Tikazvitarisa iye zvino izvi kubulawayo kune mwana ari kutsvagwa ane 2 years. Kurushinga pane 4 days now mwana ashayika ari kutsvagwa ane 2 years. Chii chiri kuitika kuvana vane makore 2? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Esenguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mushauna harangero tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina mpururu kana mkanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira makadienyu nina ndiri pabasa apa ndodzidzana nepivot saka nguva yanga ndiri kucheka pivot yangu ndichifamba kwekumapeto kwaine ndopanda tirega ndiende hangu kusango saka pandasvika pane vanhu ava obva paita patarget nevanhu vari kumunda uko vari kutyora foja nemasakasi ndopanda tarega ndi vanhu ava vari kundiona plus hembe yangu kala yandaikapfeka hai vanhu vari kumunda vari kuita sei vari kuiona ndopanda ati rega ndiyambuke waya ndiende hangu musango saka pandafamba nekarodha apa ndichinosvika pasiri kumbooneka kuti pakaita sei ndopanda ndasvika kuda kunotonona so saka pandatoda kunotonona ndopandaona pakanuna pasi ndopanda kupapa pasi pakanuna pakanuna chii chakanunisa pasi apa kudai so ndopanda sumuka ndichikwidzira trouser rangu saka the moment andati ndichiuke kudai so paside ndopanda ona musoro wemunhu apa ndakatomutsika mwana pabendekete pana paside pabendekete ndopanda sumudza gambutso rangu ndichimuvha step kuenda paside kuti ndinyatsokuona kuti chii ndozvo ndiri kuona here izvi ndabva ndamira paside ndabva ndamboti tarisai ndabva ndamuvha kuenda paside kunomira zvokuma 3 minutes ndinyatsoita mushe pfungwa dzangu ndidzoke ndione ndabva ndadzoka nekuside futi kuri kumira vanhu izvozvo vachidongorera ndabva ndasvika ndabva ndaita zvekupenura uswa so kuti ndione ndabva ndanyatsokuona kuti munhu kawo asi munhu uyu sei asina makumbo sei asina maoko ndabva ndadzokera futi paya hana yangu yanga yakurowa ndabva ndadzokera futi mumashure ndabva ndambomira ndabva ndadzoka futi nekwandaona kuke ndakamufuratira kwekwe ndichida kuzvibatsira ndabva ndasvika futi kupenura uswa ndikati ndonotaura zvisirizo ndikandione ndabva ndapenura futi uswa ndabva ndatarisisa mushe ndikati uyu musoro wemunhu hembe iyi gemenzi raita urorere ndiro anofanira ari mwana wewe ndabva ndapenura futi uswa kuti ndinyatsokuona mushe
vanaona kuti arazoshuwa munhu ndopana vanabuda vanafamba nakadaiso kuenda kune management yedu nemukuru wepanapa unomirira muridzi wefamu panapa vanaenda kumona vanavaedza pane vanhu vanavaedza private kubva vauya vana vatsanangurira saizvozvo Mr. Marufu management yedu ndopata iye haikwanise kuti timhanye kuenda kunoona isusu yakutoda chipolisi nobva vafonera mukuru wepolisi wedu panapa anotichengetedza anoramba akadimiririra ndo maonero andazviita asi ndandiri pabasa rangu. Okay, mamusautaura zita renyu? Friday Williton. Baking totanga tichiti nematambudziko. Tinoona patsaona yamakasangana nayo kutsvaga mwana. Makaona nemaprofita akawanda nevechivanhu vakawanda vese vachiti mwana achiri mupenyu ndizvo? Pane vamwe vaidaro vamwe vachiti tidongoti zvibude pachena. Vaingoti toda kuti zvibude pachena semabudiro azvaita. Vamwe vanga vasingazondudzi chaizvo but vaingoti toda kungoti zvinhu zvako zvibude pachena. Pane patakapedza kutaura tese vaiti vada kuhaka mhepo vozoenda tingati ndo vazoita kuti tisvike pane mwana here zuva ranhasi? Ndodari ratati tofamba naro razoita kuti tisvike pane mwana nhasi because musi wa 23 taifanira kunge tichiita zoto rekutsanangurwa mafambiro akaita mwana kubva pamasuo kuburikidza netsananguro dzavo dzaitaura kuti mwana akaita kuita zvekuitwa madhisi. Saka wanga waita kuti musi wa 23 patikuita zoto vanhu vakasangana mhepo iyoyo hakiswa vanhu vaiva vanga varipo zvobva zvabuditswa pachena vakazviita. Kana kuri kunzi pane mwana ndodhera taipasvika ndodhera taingouya kusvika pane mwana after zoto but ratinzi zvaapachena zvinhu zvekungoti hazvisina nguva semasvondo atakawirirana 3 weeks but apa iye zvino rechi3 racho ndo ratata kutobata musi wemani papa ne 2 weeks papa tatawirirana kuti mwana tomwana. Asi vakanga vambojekesawo here ipapo kuti hongu mwana muchamuwana asi upenyu hapasini? Ipapo anga asingadi kundibudira pachena but mutauriro waiita igonondudza kana kuti ndarota mwana wanhingi afa ndarota zvafamba sei. Ipapo anga asingadi kundibudira pachena but ini ndega ndainyatsoona kuti matauriro ake ndekuti mwana akafa. Mambokwanisa kuonawo chitunha chacho? Ndachiona. Tisati tamirira zvepost-mortem pamatarisiro amaita tingati pane mamwe mapatsi asiri kutooneka here? Pamapatsi pane asiri kuoneka even pakutofamba pacho indandonetarisiro toti ndinomuona asina mapatsi akakwana. Saka ndachiti bhozi mudare mamakatoudzauronzi mwana uyu ari kutorwa mapatsi but ini ndandifunga kuti pamwe tikamuona ari mupenyu ndogonomuona asina rasta kana kuti tikamuona afa pamwe tichaziva kuti ichii. Saka ipapo ndine mapatsi anokwana. Pamaona wemaona sekunge asipo ndeapi? Inini chandaona kwandanyanya kuona kumusoro mapatsi andingati hapo maoko ese andinomaona tsoka nemamwe mabhonzo emumakumbo anomaona bhozi ndangoona bhonzo riri pamusana apa nekuchesti kunoku maoko kunoku hakuna kubuda maoko uratidza kuti wozvigumwe izvi kana izvi hakuna futi. Tsoka dzese dzandinombodziona pazvinhu zvandaona. Pane dzimwewo nyama dzakangodonha pese pese dzasinozoziva kuti ndedzipai but kana ukaitarisa nyama yacho haisi kumboratidza kuti ine nguva yakareba stereki yaiswa ipapo. Chekutanga ndoda kuintroduce myself. Ndinonzi Wirano Marufu, ndiri farm manager wePaPrice panapa. Inyaya inosuwisa, inyaya inorwadza. Ndokuma mwedzi yapfuura tarasikirwa nemwana. Zvinhu zvakabata vanhu vazhinji. Pane mukati mekuita tsvakurudzo ruzikana zvakafamba sei. Asi nekuda kwenyasha dzaMwari pazoita kuti pawanike nzvimbo yakashaikira mwana. Tinoti zuva ranhasi kuri kurekura around 8:30 tatori pabasa. Chekutanga tatori pabasa tine vanhu vakashanda navo. Then pane mukomana unoda kunotarisa mapibhuri sana achisvika achiratidza kusuruvara
asi asati ataura nini namanager atanga kutaura tina anonzi Jeremiah anova because family tinolisa anova ndiye anomboona nekuti zvefamily ndo atanga kushedza ashedza achibva azoshedzawo nini achibva anditi vakuru panga ndiri mukati mekufamba ndaendawo musango kunozvibatsira ndine chitiko chandasangana nacho ndikati chingave chi tikangoti pamwe nganga iri theft or something else zvekuti anga akaomerwa nekutaura mukomana saka after a while tazombomba time kuti abreathe afeme aibva atanga kutsanangura kuti mufamba kwane ndasangana ndinofungidzana ndiye mwana wekushaya uyo tikati saka so far waodza ndiani zvikanzi pana tatanga kuudza management tikati anyway it's okay sezvo tina constable atina pana anonzi banda anova ari kuneighborhood watch committee luckily boss wangu abva atosvika ndatompira nyaya yacho ndo zviripo saka so what's the way forward tikati achiregedza titese tifonere vepolisi vakwanise kusvika zvisho ndatoda kushandisa radio tatafonerawo mapurisa watogara naye munharaunda achibva asvikawo tikamusanangura mukomana akatsanangura nyaya iripo then achibva azongoya kuno kuti kati manje sezvo patova nenyaya iripo auchakwanisa kuti asezogara kubasa chita unoita go through fonderewo masuperiors ako unze kuti zviri kufamba sei saka ndingangoti ndizvo zvandingakwanisa kutsanangura topatasira chekutanga pamusoro weDrewmas media ndinoitwawo Rufaro chanakira ndiri paendarios ndiri muvakidzani wababa King tongoti famu redu nepaari kushanda panext farm takangovakidzana saka ndingangoti kubva baba King achitanga kushaya mwana aingondaupdateawo no ndashaya mwana zvakamira zvakadai kusvika pane imwe nguva yaakataura akati mwana ndataura nemumwe muprofita ari kuti mwana ari kwaRusape vayawedza zvishuwa ndakaita sacrifice ndakadira diesel takaenda kwainzi kune mwana takasvika pashopu painzi ndo pari kutarisirwa kunge pane mwana zvishuwa ipapo takapuwa advice nevamwe kuti hamungagona kusvika mega zvinotoda mune mapurisa ari armed takapfurira takaenda kwaRusape rural district ndibva tanowana mapurisa angaripo zvishuwa vakatibvunzawo zvine umbowo here munhu ari kuti mwana ari pakati aripo here akati chibatai munhu wachona ari kuti mwana ari pakati ouya then oti leader then still mumashure but failure to do so munhu yaka hana kuzobatika ndingangoti takaedza kuisa effort sevavakidzani kusvika muzuva ranhasi I think nezuro ndatona baba King manheru hatina kuziva kuti mazuva ranhasi kungave kune chishamisoro chitiko chakaita sechichi saka surprisingly tiri kufa munhasi ndokwakuzinzwa kuti no mwana uya aita se awanika saka ndiri papo ndopanda zoti rege ndimhanyo ndinoitawo ndinoonawo mbowo zvokuti mwana aripo here ndokuya kwandaitawo kunoko I think ndokutaura kwangu kwandinako. Zita rangu ndonzi Sipiwe Musekiwa, kansela waD20. Ndinokutendai veDrewmas media masvika pano nechirongwa chamakambovinga pamusoro pekurasikirwa kwatakaitwa nemwana. Zvikuru ndakabatikana zvakanyanya nezvakaitika mukati menyika ino. Zviri zvinhu zvinosuvisa zvisingafadzi pamusoro pechitiko chakadai. Mwana uyu sekutaurwa kwazvakaita ndichimbouya pano ndakauya zvichinzi mwana uyu ashayikwa pachechi. Mwana uyu ashayikwa pachechi, vanhu vakatsvaga mwana havana kumuwana. Sichitaurwa zvichinzi muprofita aitaura kuti tsvagai nerudivi rakadai mwana yeye munomuwana. Vamwe vakati arimo mumba mwana yeye munomuwana. Asi chishamiso chandazoona nhasi ndechekuti kuti mwana uyu kunyangwe akashayikwa hake 4 months dzapera asi mwana uyu haana kuenda kare kare. Mwana uyu akasiiwa zvino nekuti nyama yake kunyangwe dai isisaoneke asi hazvisi zvekuti mwedzi mina asati awanikwa kana kuti afa. Saka chitiko chakadai chandirwadza zvokuti mwana mudiki asina zvaanoziva, asina waakatadzira, asina chaakaita, vanhu vari kuita tsika yekutora vana vachida kunoshandisa. Chinhu chinorwadza chinosuvisa munyika yeZimbabwe. Uye inini ndakabatikana zvizhinji nenyaya yekuti nyaya iyi payakaitika hakuna chimwe chinhu chakanyatsoonekwa chichiitwa nemapurisa. Wenguva vakauya asi hakuna zvakaenda, zvakangoti nguva diki zvichibva zvanyararwa. Kunyangwe dai vanga vari kuita ma-investigations avo asi isusu tanga tisinganyatsaona zvakanaka. Saka hataizokumbirawo mapurisa eZimbabwe
kuti vaite basa ravo chaizvo nemazvo. Tinoziva dzimwe nzvimbo vanoita, asi izvi zvatotikamadza kuti sei vakanga vasingarambe vakamira. Ndakambouya panapa imwe nguva ndichibvunza kuti mwana uyu azoita sei, zvikangonzi hapana zviripo. Vakambouya here vakakubvunzai, zvikanzi hapana zviripo. Mwana baba vemwana vakasumuka vakaenda kumarondera vakataranagura nyaya yavataurazve, asi hakuna akaramba achiuya kuno kuzotsvaga kuti nyaya yakamira sei. Zvinotirwadza vabereki mukati menzvimbo inoyi. Taikumbirawo kuti kunyange dai zvichitiko icho chichiramba chichitika chakadai muZimbabwe, ngavashande nesimba. ZRP ngaishande nesimba kuti kunyange dai zvakadaro, imwe nguva dai vanhu vakaramba vachigombedzerwa vachinzi tsvagai vaizomuwana, asi nezvikonzero zvekuti vanorelaxa hatisi kufara. Uyezve ndiri kuti pamusoro pevanhu vakaita chinhu ichochi ndinhasi chete asi mangwana zvinobuda. Kunyange dai vari kutenderera vachifamba nyika yese vachiita izvozvi, zuva rimwe chete vachabatwa chete. Havana kungwara, havana kuchenjera. Mweya wemunhu hauende mahara. Munhu akaiswa panyika naMwari haabviswe nemunhu nando. Ndiri kurwadziwa chirangariro amai vava vachichema mwana wamumwe musindiri panapa, zvokuti munhu yeda aizviona kuti amai vari kuchema, imwe nguva aimusiya. Ende inini ndiri kuvimba kuti mwana uyu kawe kumuona kwandaita hanombofa kare kare kakanyanya, nekuti bhonzo rake chairo dai achinzi akafa kare kare kemazuva atakamushaya ringadai risisa Awanikwa, asi nhasi riri kuonekwa. Chikonzero asi mazuva akawanda apa chikonzero imvura chete yakamunaya. Dai zvisirizvo dai mwana uyu tamuona aripo. Zvisinei, kutonga ndekwaMwari. Tinongoti kutonga ndekwaMwari, asi tinovimba kuti zuva rimwe chete ngavarishadimbura musungo, vanhu ivavo vachabatwa. Kunyange iri mari, imari iko yaunowana yaunoda kutsvaga nemweya wemumwe munhu. Imari iko yaunozodya, yaunoda kudya neropa remumwe munhu. Vanhu veZimbabwe ka ngatizvionei kuti zvatiri kuita zvakashata, zvakaoma kurasikirwa nemwana wako wanga wabereka uchinzwa kuti hausisina, chikonzero choungonzi ashaika, arwara ari nani, unoendesa kuhospital, imwe nguva anozopona. Saka ndiri kurwadziwa, maita zvenyu vatori venhau, mauya kuzoona chitiko chamakambotanga kuita, ndicho chichamaona nhasi kuzadziswa kwazvaitwa. Mangozvionawo, kana mazvionawo imimi mazviona ndezvakudhara here kana kuti ndezvamanje manje. Saka zvisinei, ndiri kungokumbira nekutenda vagari vepano, maita zvakanaka, maungana sezvatakambotaura musi uya we, kuti izvoni munozoramba muchingogombedzerana, musatukana, musarwa, musaita chimwe chinhu. Nhasi ndakutendai, mwana uya awanikwa, ngatichichema netariro nevamuwana. Tinongokutendai kuti Mwari wenyu akutungamirai, kuti kunyange dai manga munoda kuita zvamunoda kuda kurasa mvura yenyu, asi mazosanga haisi mvura yakutumai kuti murase ipapo, asi nyasha dzaMwari dzapinda kuti mwana iyeyo awanikwe kunzi aripo. Kana zvirizvo zvaitika zvaitwa naMwari, tongokudza Mwari naizvozvo kuti Mwari ndiwo mugoni wezvese newindu wezvese. Ndokutenda veDrewmas. Ndiri mugari nemushandi wemunzvimbo inoyi. Baba King mumwe wedu wechidiki. Panyaya yakasangana naye vechidiki zvinhu zvaitibata zvekuti zvaitidya moyo, taitoshaya kuti tozvifambisa sei, totora nzvimbo yemapurisa here kuti isusu tipinde, asi nekuda kwokuti hatisingazvikwanise nekuda kwokuti ranga risiri basa redu. But chatiri kungotenda ndechekuti Baba King akwanisa kuzosangana nemwana wake ane gwara nezivo nepekutangira nepekuona nezvekuita pamarongero nemafungiro akaaita seaiita nekwaifamba nezvaaiudzwa, zambuko nezano anaro. Asi chikurukuru chatinokurudzira munzvimbo ino yatiri muward 20 tiri kuti mapurisa ngaaite basa, ngavarege kuuya vachisunga vemastallion kana vemutoriro kana vechii, ngavasunge mhondi dziri kuponda vana dzichitora mapatsi evana dzichienda navo. Ndatenda zvangu, ndatenda veDrewmas, chataikafamu tonderai machona, ndozita rangu. Chandingade kutaura zvakare pane ino nguva ndechekuti munotondera zvikuru tichienda kunzvimbo dzakasiyana siyana, tichienda nevanobatsira, vamwe vachibudirira zvavanenge vachiita, vamwe vachikonewa. Asi chandingade kukuzivisai ndechenhau yasekuru Gusvi. Sekuru Gusvi takaenda navo kuchiweshe, vaitaura vanhu nemazita. Ndofunga makanzwa zvakare vachitaura kuti Nhingi mwana wako iwo akachekwa naNhingi gore rakati. Zvokuti nyange tikavaunza pano tinokwanisa kuudzwa munhu nezita. Asi chiri kunetsa muri yeZimbabwe kana kuine vanoda kubatsira sekuru ava kuti vangofamba
azviite, vanoda kubhadharwa. Munotondera zvakare, takakupai nhau yekurushinga kuchiweshe. Vanhu vaiti sekuru vakakrema mazita evanhu vekuchiweshe. Takaenda navo kurushinga, uko ndiko vakazopedzesera vakutaura zvakare. Handizive kuti munhu ungakreme vanhu vanosvika 200 here uchitaura nemusoro nemazita nemusi waakafa nechakamuuraya. Naizvozvo tiri kutarisira kuti kana varidzi vepurazi vachinge vatibvumira, uyezve paine vanenge vakwanisawo zvakare kubvisa masenze kuti tiuye nasekuru Gusvi, tikwanise kungoziva hedu kuti ndiani, haachasungwe nekuti chivanhu muZimbabwe hachirespektwe, zvinonzi hazvina evidence. Kutaura kuno izvozvi, sekuru Gusvi vatotumirwa samoni rekusungwa kudare rachifi, ndicharangarire zita, asi vari kudikanwa musi wa23. Tichange tiripo zvakare nemameshinzi edu tinzwe kuti rinotongwa sei. Mukomana ainzi ndiani Sandawana iri kupisa dzimba ndiye akaenda kunoripota kuti ndareverwa nhema. Pari kudiwa evidence yekuti zvechokwadi ndiye here aiita izvi. Asi mubvunzo wangu unoti, kana mumwe nemumwe aivepo musi uyu aiudzwa kunzi iwewe ndiwe nhingi, zita rake richitaurwa, chinzokaita zvakati, vanhu vese vachiti hongu, sei pachizowanika munhu 1 anoti ndareverwa nhema? Toenda kurushinga, chaunga makachiona chese, vanhu vese vaitaura kuti hongu sekuru mukutaura chokwadi, hatina kuona akaramba. Kuchiweshe hatina kuona akaramba, asi 1 wacho akanzi ndiani mhosva ndiye ari kuramba. Muiti wemhosva anobvuma here? Hongu ndinoziva kuti munogona kupesera mukoma vakuti suwawo futi isu seDrewmas Media, asi ndiwo mubvunzo wangu kuti ko wenyu munyama here? Chiendai kunana sekuru kana kunana madzibaba mugezwe munyama. Ndadzoka zvakare ndichida kuwedzera nezviri kutaurwa pamusoro pekuti munhu dai anga abatwa. Isusu tiri kutozvida iyeyo munhu ngaabatwe kani, ngavauye. Tinoonawo zvekuita, tinoita mudeme kuno, chero taziva nekuti munhu yetikamuziva ngavauye. Tinoita nabichana iyoyo kusvika munhu iye abatwa, nekuti vana ivava zvikaramba zvakadai anotoziva kuti kuya ndikadzokera ndinonowana. Naivo mapostori erudziko aya, mapostori kunamata mweya chaiwo here waMwari. Handifunga kuti mapostori, asi kuti vakauya nenzira iyoyo kuti vanonamata kuti vakwanise kuwana vana. Saka tiri kukumbira kuti kana zvichibvira ivo sekuru ivavo ngavauye munzvimbo ino. Handisi chifi, handisi mambo, asi nini sakansela. Toda kuti mwana iye azikane kuti akaurayiwa nani. Kuna mai wadana sekuru Gusvi pano apa takaonana nharo pana Gusvi ati warambe pana mudharachedza atobvisa mbichana atimbotadza aiwa atobvisa wada sekuru Gusvi pana vabereki pamberi nasekuru Gusvi munhu anominetwa nezita tomuziva mangwana izvezvo vana amai nemumwe mwana, baba nemumwe mwana. Sisi zvakanaka zvataona mani pano pakiutara. Kiutara ipamuhombe mani rinozikanwa munharaunda yegoromonzi riri muwati 20 muno. Poitika zvinhu zvakadai so honai mvura kunaya kwayakuita takuita fanika tichaenda kudenga kunodedza Mwari kuti Mwari muri pasi. Handina zvakawanda hangu zvandinoda kutaura, but ndinongotsanangura hwangu pandanzokansela wedu achitaura nawe kuti polisi ngaishande. Ichokwadi because tikada kutarisa patatawe nedhoketiri mafambisirwo aita nyaya, mapurisa aita nyaya, CID kumarondera mupurisa aita nyaya wacho. Pandakazoenda ndakasvika zvikanzi mapepe enyu takangomaisa pamupurisa uye haachashandire panapa, hapana kuita nyaya yenyu. Vandataura neiye mupurisa anga asina masvondo yakabuda zvekunana October, ndo pandakapedzisira kukomuniketa naye. Akauya kumba akati iwewe tanzi tikusunge bhozi uri kunzi wakabvunza awa kuti zvakafamba sei kuchechi nemwana. Ndikati imi manzi mundisunge nani? Zvikanzi nashefu wedu. Ndikati kana shefu wenyu ati nini mundisunge, chindisunga imuende nini? Bhozi imimi chinangwa chenyu ndecheuda kuti mukandisunga mwana wangu ashaya anotsvaga. Zvikanzi ndo zvataudzwa bhozi iyo ufana kubvunza. Ndikati yes, awa ndakavabvunza bhozi mwana panapa takamushaya musi wa 13.
kubva musi wa13 iwo wanga wasingiri pamba wakazouya musi wa4 13 August wakazouya musi wa4 September pamba wauya sevanhu vakabva nevadzimai vangu pamba vanova ivo vakataura navo zvatasina kuwirirana isusu ndakubvunza kuti ko zvakafamba sei mainzi anashali ndimi kunzi makapedzisira kuwana king kumasoro ko ipapo makazozvifambisa sei but ndakazoona maCID akuya nenyaya iyeyi kutoti iwewe takanzwa kuti ava wakavabvunza ndikati saka imimi kana mutauro kuti ava makavabvunza vakakuudza izvozvo kuti ndakavabvunza ndaisafana kubvunza here hozi seizvezvi handitaure nawo hawana kana communication even pamasowe pacho hapana kana munhu wani kana polisi yacho hapana kana munhu wani aimbondibvunza kuti zvikufamba sei zvinhu zvangu ndaingozviitira ndega tauya kupolisi kumarondera CID vandavati saka yezvino nyaya papi hozi ndakafonera nezuro zvikanzi nyaya yedu takaendesa kumashefu saka isu hatikwanisi kunobvunza mashefu kuti maapapi saka tichakuudza ndikati saka inyaya yemwana kai imunhu kwanyaya yamukutaura zviri nani hangu ndinomhangare kuimwe police station nezuro ndozvandaitaura nawo zvikanzi munokwanisa kuita inyu zvamunenge mafunga saka panyaya yekuti polisi ngaishande bhozi pamasuspect edu vanhu vataifungira kuti vanenge vane chekuita newanavo taivaudza but kwekupedzisira kwacho taizoona iwo vachiuya nenyaya dzevanhu idzodzo dziri sili kwawatiri isusu vachitiudza kuti tanzi tifanira kuda iso ini ndikufungira munhu kuti anenge ndiye dhoketi racho izvezvi dhoketi remwana wacho iye ashaika rinotonyorwa zita rangu rakanyorwa zita remunhu akabva nemukadzi wangu kumba munhu uyu akaenda naro kunorinyoresa kuburikidza kwekunge atakurwa nemupurisa anova ane pamba pakunzi pakapedzisira kuwanikwa mwana vakaenda vari 2 kunoripota saka dhoketi racho izvezvi haritoni nazita rangu nachikumbirawo kuti vanhu vemutemo kana muchiita mutemo itai mutemo chaiwo sezvauri zvekuti ininiwo ndiri munhu akaitawo sewe but zvinhu zvekuti kana muchinzi wemutemo kuzama kuda kubatsira isusu kwete kuti isusu tizove tinochema nemi futi ndopana ndingokumbiro hwangu kuti fambisai nyaya sezvadziri. Pamusoro vabereki handisi kuramba zvese zviri kutaurwa, ini ndiri munhu akamirira purazi amai mawere, asi amai mawere havasi vega, vane imwe purazi zvakanonzi division 2 yedi 1 anonzi mapuranga, asi inini chinhu chakaitikira kudivi risiri kwamai mawere, asi sevanhu vakaziva kuti Jeremiah ndibranchi wedu, saka zvitemo zvese tomupa urwu kuita makansilas akwanise kundibvunzawo zvakanaka. Izvozvi nhasi ndambotaura nemuridzi wepurazi anonzi mai mawere, Grace mawere, vakati zvaita sei zvikuda kuzvidaro, ndikati handisi kuziva. Pane munhu wedu webasa anga ari kurigesheni kumapivot, aenda musango kuti anozvibatsira, ndobva asangana nedambudziko iri iri, angonanga kwatiri nainini nemanje wanganzi marufu. Saka hatina kuzviramba, tamutuma neumwe mupurisa wedu ari pano anonzi Bhanda, vakauya vakaongorora vakaona chokwadi. Saka chandopira nje kuti kana vanhu vabvuma nakansila vabvuma, ini ndakuzivisa muridzi wepurazi kuti ndo zvarongwa navanhu, kuti ivo vazizive kuti kana vakuuya nemutemo wevanhu unodiwa navanhu, nokuti nyika ndeyavanhu, zvongoitwa zvavari kuda vanhu. Hatigone kurambidza kuti vanhu vakwanise kutsvaga zvavari kutsvaga zvakarasikirwa mupurazi redu rokwamai mawere namapuranga. Saka ndatenda ndinonzi Jeremiah aziva sacaretaker wavo, asi handisiri ndinotonga. Varidzi venzvimbo ndikavaudza, vatazvitaura, vatazvigamuchira. Ndatenda. Mbai muchiuya veDrewmas muchingotera nyaya dzakaita seidzodzi muchiterana nemapurisa muri pamwe chete. Inyaya dzatinoda kuti dzipinde pachena idzi, kushaikwa kwevana hakusi kushaikwa kwembudzi kana mombe. Mombe kana mbudzi munhu anotongerwa jeri 1 komunhu. Mbai muchitera nyaya idzodzi kana mukadzinzwa sekuuya kwamaita kudai. Kabazai chero reuku rakandirwa moto yacho yehombe chezvo nosvika kana kwamambo komunhu uyo ari pasango. Tochemera mvura mudunhu redu rinoi. Aiui
unganaye iri mvura pakadai hacho kutaura ichokwadi unganaye iri mvura pakadai uchisiya mwana achipararira musango kakaimone kana zviso zvanamai hapana kana chiri kubara vamwe vacho vanamai vechikuru kusuwa nekuda kwemwana nekuti ndo vanotakura 9 months kana nesu vana baba tinorwadziwa nezvaitika chiitiko chakaitika pano pakiutara kubva ndichipinda munzvimbo ino 2016 handisati ndasangana nacho zvinhu zvakandirwadza kusvika pakupedzisira ini ndinonzi baba washungu machona mese munondiziva apa ndasingandiziva chinhu zvinondirwadza kuti ndinge ndichinzwa kuti pakashayikwa mwana ane 2 years akafanana nemwana wangu shungu ari pamba saka zvinhu zvinondirwadza ndichinzwa kuti pakashayikwa king nhasi ndichiuya pakati pesango dai kuri kunzi king akawanikwa kana murodhika ndaiti pamwe akarasika angarasikire pasango rakadai apa zvinhu zvandirwadza zvikapekupedzisira kana mambo chaiwo kunyangwe vakuru vedu vemusangano dai matibatsirawo mapurisa tiitirewo basa please tatenda zvedu mapurisa itai basa chifi ngawazive nyaya dzakaita fanike idzi nepawanika munhu zvechiwa zvinhu zvinorwadza even kana vakuru vemabasa kwatinosenza kana even pano pakiutara havana kana mufaro nenyaya idzodzidzi taane nguva nyaya iyi ichingoitwa mwinyi yange yakutotyisa kana kuitaura because tataa kuti kana ukada kuitaura ndionogona kunzwa wakaipara ukada kuitaura ndionogona kunzwa wakaipara pati mwana ari mukati mesango kudai kunyange kune vakaita zvinhu izvozvozvo baking ramba wakasimba sezvawakaita bata pawakabata ipapo tsika pawakatsika ipapo ana amai shingai rwadziwai kunyanya ana amai ndinoti rwadziwai nekuti mumwe wenyu hapo panapa isi takakotsvera ana baba nekuti mumwe wedu ari papi ari panapa bati mumwe wenyu mudzimai hasi panapa dai kuri kunzi making ari panapa handikunyeperei vana mai kudai mamusingavabati nechiitiko ichi wachiona mapfupa emwana wao nhasi uno akaparira kudai ari mukati megemenzi akatorwa mapatsi mwana akanoshandiswa nevamwe vavanhu vane mwoyo yakaipa mukati matinorarama vanoda kupfuma kana kuita mari inzwai kuti vana vema2 years ndo vana vanenge vaine zvavari kutorwa vana ivava kansela tibatsirewo munzvimbo yedu ipai basa mapurisa ibasa renyu mabranch chairman muripo tine mabhesi ari munomu mukati medare ratinogara ngavaite basa mapurisa kusanganisira neveruzhinji kana kune vane mwoyo yakadaro ndatenda hangu ndicho chirongwa chatakupai zuva ranhasi chinosuyisa chinorwadza zvikuru mubvunzo unoti munotondera madzimai handisi kuziva kuti ndichavatsvaga vari pano here ndo vakati varadzwa nemweya kuti vanhu vatsvagire diviri tikagozvitaura kuti madzimai dzimweni nguva muri kumisdirecta vanhu kuitira kutenga nguva nhasi uno tiri kuona is the opposite hatichaziva kuti mweya uyu waive mweya mutsvene here kana kuti mweya wasatani tinotondera zvakare vakawanda maprofita vaiti vari kuziva kune mwana mupenyu akachengetwa pane imwe imba muharare vabereki vakaburitsa mari dzakawanda kuedza kutsvaga mwana king asi zuva ranhasi zvabuda pachena kuti taitambiswa bhora risina mweya rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba kuna king tinoti aiwa zorora murugare kune vese varasikirwa tinoti aiwa chemai muine tariro ndonzira yedu tese inguva chete nguva kana yakwana hapana anoramba senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Andrew Neshamba ndiro zita rangu, ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.